Nguva yamakamirira yasvika zvekare. Muri yeZimbabwe ndadzoka ndine nyaya dziri kuitika zvekare dzese muZimbabwe. Muri kuziva kuti mazuva atira ari hectic zvakanyanyisa, saka tinofanira kuti titova nenyaya dzacho dzakawanda panguva imwe chete. Sekuziva kwamunoita kuti nyaya mujambwe. Nyaya ndanayo nayo nhasi panapa haina kumira zvakanaka muri yeZimbabwe, zvekuti kana iwewe uchinyatsoziva kuti haufarire ZANU-PF, hauchade ZANU-PF, ukakura nayo, tanga nekulike this video kuitira kuti ZANU-PF yacho iboikane, because ma streets akagumbuka at the moment. Ndiri kuona nyaya iri kubuda pari kunzi Honorable Vice President General Retired Constantino Chiwenga is the acting president in the absence of His Excellent President Mnangagwa, who is in Azerbaijan. Ndo nyaya iri pano iri kutenderera. Vanhu vakawanda vanga vakamirira mukana uyu nguva iyi kuti inge ichizosvika painoitika, nekuti vanhu vakawanda iko zvinhu vakutopa pressure kuti it's your time Mr. Chiwenga to shine. Ndime munoziva kare makamboita skillful kuna vamugabe makazosira umwe munhu, so it's your time to shine kuti muite maskillful semakuhwa ese anga angotenderera muvanhu nyaya dzefactionalism dzavo dziri kuZANU-PF zvavaingotaura. So muchidimbu pari kungonzi ayo vachiwenga ndo vambosirwa vakabata masimba iko zvinezvi, ndo parida kuonekwa kuti vari kuita sei. But ma-streets panapa ari kutaurawo kuti I'll wait to hear from General Chiwenga nestate apparatus yakabva muhondo. He is aware of the parallel administration put in place to monitor him 24/7. Parikunzi pane administration yakaiswa kumonitor kuti chii chinenge chiitika 24/7. That's the rumor iri kutenderera muma streets panyaya iyoyi. You know kuti there can't be smoke without fire. Inyaya dziri kutenderera. And at the same time tiri kuona futi former ZANU-PF MP Killer Ziva ari kubudo ari kuti, fellow Zimbabweans, I apologize for my previous stance on 2030. I was blinded by loyalty, but I realize now that advocating for a third term goes against our constitution. 2 terms are enough for a president. Let's empower other capable Zimbabweans to lead. Ndiregerere iwo muri kuona mashoko akubuda izvi so kunana zivu itimu rekuti vakashanda mu ZANU-PF nguva refu, vanhu kutonga didi vachingoitawo zvavari kuita ikoko. Saka akutaura kuti panguva yese ndakataura ndichiti 2030 ndanga ndakatorasika. Nyaya dzekuda kunzi loyalty, munongoziva vanhu veZANU-PF havana something to offer pa the way vanenge vachisupporta than kunyebedzera kuda munhu nemoyo wese, ndo zvega zvavanokwanisa kuoffer. Saka anga arimo muchitima ichocho. Zvinova zvinhu zvekare zviri kuwedzera kuti vanhu vaone kuti yo, I think ameno zviri kuda kutoitiko pachikwata ichochi kana kuti patimu irori. But tiri panyaya iyoyi ndiri kuona a certain ZANU-PF guy panapa akabudo ari kuti ZANU-PF achideclare panapa achiti Opposition Citizen Coalition for Change CCC, and is now waiting for its former leader Chamisa to establish a new party so that it can be dismantled that as well. Speaking to ZANU-PF supporters of Charandura Business Center in Chirumanzu, where 50 people allegedly defecting from the CCC to the ruling party were publicly paraded, Midlands Provincial Chairperson Edson Chiwenga declared that ZANU-PF was prepared to dismantle any new party Chamisa might form. Ndo nyaya iripo kuti vakamirira kuparadza chero bato ripi zvaro richatangwa naChamisa and vari kunzi vakagadzirira. Ndo nyaya dzaakabuda achirotomoka kuvanhu. I don't know why is it these guys vari kunyanyisa kufara kuti vanhu vari kubva kuCCC vachienda ku ZANU-PF because for now Chamisa hana political party. Saka ndo nyaya iri kunyanya kufarira vanhu. Chinoitika panyaya dzedzi ndechekuti it's either kazhinji kacho iye wacho munhu anenge abva kune imwe party achienda kuCCC munhu wekuti angagara ari munhu weZANU-PF, oro muZimbabwe mune zvinhu zvakawanda zvinoitika. Unonga kutonzi you must be a card carrying member, une card rako kuti uwane my benefits. I don't know what kind of my benefits avanonga zvipanana. Unongoziva zvekumamusha pamwe vanenge kutonga vakathreatenwa nerweseri kuti muda kuramba makabatirira kupatiriro muchiita sei ikoko. But zvichakadaro tiri kusangana nenyaya zvekare iri kucomplainwa nevanhu vari kuti, on behalf of Mazizi and other Democrats, comrades and friends, I would like to file a complaint against the Botswana government for failing to invite Mr. Riddler's party, Zimbabwe's strongest opposition, to the inauguration of
the new president Washington Nyube ndiye arikunzi sei asina kukokwa ikoko ndonyaya iri kunyanyisa kuitika nyaya iri kuita kuti vanhu ava vasvike pakutaura mashoko akadaro pakukomplaina kuti hurumende yeBotswana makatitadzira ipapo pamakadaro. But tiri mune nyaya idzodzo zvekare tese tiri kuziva nyaya yanga iri kutenderera ichinetsa munyika yeBotswana yeMozambique. Pakunzi border posts were reopened yesterday and protests in Mozambique have subsided for now as the country's people await feedback after apparent tampering with election results. Ndonyaya imwe iripo yekuti mabhodha akavhurwa saka vakuda kumboona kuti how far zvinofamba sei, what's the next step irichazotorwa nekuti vanhu vakaenda vakanoratidza hasha dzavo dzese mumastreets. Ndonyaya iripo panapa. Tiri kusangana neimwe nyaya yabva kuitika iko zvinezvi kucourt right now. Said breaking news, Senator Jameson Timber and other remaining of the 78 members highly anticipated judgment has been postponed on to Friday, November 15, 2024 at 11 a.m. This unfortunate delay means they are spent an additional 4 days in pre-trial detention, adding to the 147 they've already endured, totaling 151 days. Justice delayed is not denied. Mashoko ari kubuda nepa Citizen Coalition for Change official page ndo vari kutaura mashoko iwayo zvinhu zvaitika, but for sure ndo nyaya iripo zvechokwadi kuti Jameson Timber ndo paachapiwa mutongo wake musi weFriday nevamwe. Saka iko zvine zvavambonzi vambogara kumbowedzerawo mamwe mazuva 4 vari ikoko. Ndo nyaya iripo zvekare paground. And then ndiri kuzoona nyaya pane uyo kanzi engineer Elias Mudzuri, I don't know kuti which one now, but face ndeye uya iripo pa profile akanga ari ku MDC achandana na Tsvangirai na Chamisa pamazuva aya. Ari kuti well, people mustn't forget that countries that didn't fight for their independence are the only countries having change of government. Zambia didn't fight for it, same with Botswana and Malawi, so it's not an easy task to take power from those that fought for their independence. Not at all. Nyaya yema-elections iri kutaurwe kuti muri kuona zvekuitika na Botswana, Zambia, Malawi kuti vanochinjana kuchipinda ma-opposition, and it's because havana kurwira havana kutora nyika dzacho nehondo, ndosaka vachingokwanisa kungochinjana zvekudaro. But kuZimbabwe I think mabva mango understand, and Mozambique ndo zvavarada kuedza kutaura panapa. I don't know kuti munoiona sei nyaya iyoyo. You tell me what to think in the comment section. Tichisangana zvekare nekamwe kanyaya tingati ka factionalism kepondo pondo kari kutaurwa panapa kandiri kuona kari kunzi Job Scala na Chamisa kari kutaurwa nevanonzi Chiwenga Gabriel ndiari kuti they were busy having photos with foreigners but never afford one together. Nelson Chamisa and Job Scala kuita sevakadzi vakarorwa pabarika avaonani, ndo zvinhu zvaari kuclaima panapa. Ndikuzoona panapa imwe nyaya yatiri kuzoita kuti ndizonotisa kuti this is absolutely rubbish because it's propaganda. Pane page irakanzi Honorable Job Scala rikuti I was kindly invited to attend the inauguration of President Buko in Botswana. It has become a matter of concern to my fellow opposition colleagues. They feel threatened by my invitation. I'm trying to calculate what the real reason behind that is. Well, it's politics, aluta continue. But chazondinangidza panapa nekundishamisa at the same time ndechekuti pa X apa account ya Job Scala ine blue tick iri kutaura izvaina blue tick kureva kuti inenge isiri iyo chaiyo inenge. I think this one is parody vanenge vachishandisa vanhu kufambisa propaganda kuda kugadzira to functionalism tisina nebasa rese. And the reason tishuwa nenyaya dzakaita sedzidzi panapa kureva kuti propaganda guys ndogara ndakazvitaura mushonga wayo kuiexposa. Tikapfura nepo tine zvatinozoongorora tobva tatozaura kuti but what about 1 2 3 4 5 because umwe munhu akazoona anotosara ane pfungwa dzekuti Job Scala na Chamisa avaona nezvechokwadi, but tikazopfura nepo tinozoona kuti haisi account ya Job Scala yacho yanga ichireva izvozvo. And tobva taona ari kutaura mashoko iwayo ekuti Job Scala na Chamisa avaonani, munhu wekuti agara anongotaurawo zvimwe zvinhu zvekupenga. You still remember pakamboitika accident ya Priscilla Chigumba, that one the same account iyo yakanzi Gabriel Chiwenga ndiye akabuda achitaura kuti zvoni
accident iyoyo inini handichenese vanhu vakaita sana Chamisa panyaya idzodzo dzine guys rake paaccident yekwachigomba. Saka ukazongotresa kutarisa kuti kumashure kwese kuzvizvi zvachitaurwa, I think it will help, but zvinozivikanwa nesu chete because inyaya idzi dzine dzakanyatsopfuura nepatiri, hatikanganwa nyaya dzinenge dzakaitika, but for vanhu munokwanisa kunge musingazvizive because munenge musingaite maresearches, hamukwanise kuzvitresa. Saka ndosaka tichibva tangoexposa nyaya yatinenge tichibheliva kuti iyi inenge propaganda, anenge ari manyepo. Saka muri yeZimbabwe ndangoti ndidarike nemaupdates panapa emasikati kuti mukwanise kuziva zvinhu zviri kuitika zvese zviri kutora nzvimbo, so that panozodoka zuva munenge makuziva zvinhu zvese zvaswera zvichiitika, munogara muri updated. Pana panozipa Coolian TV as usual, tinouya nenyaya, maupdates, everything. Kana uchingosvika pana pari first time yako, the most important thing pano kusubscribe, kujoina this amazing family, toramba tichipanana nyaya dzese dzinenge dzichiitika zviri zvemasikati ano. Have a good day.